Ah, lewe sport. Mire se nyitsa ne baba. Kuri kwenda kupi? Kuri kwenda kupi? Nana pete ndaita zvisizvoni ndite. Iya dwa chairele sport. But apo wantu kuno but yes I want to do mdenda ndatsvaira ta cleaner zvese. Apa kwangu akutodzidza akavangu akuita sport muno no mafia rangu. Ai uya sport. Basa rako unopedza ai uya sport. Unopedza basi. But I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Natsochaira kwese ukoko. Nana sami sati vatotanga kusuka. Ai mama plates ai. I'm going to go to the house. I don't know. Oh, Zizi. Poro. Where does he go, Mom? Quadigo, Mom. Ah, Banaba, someone
Unachi sporo kasora akupane zvakaitika pepe kapati aisumburi musha yangu. Sporo ndakakuradza nekupinda mu Africabet. Iye kana building yakanopinda ka. What? Africa chi? Africabet. Africa build. Africa bet. Bet. Hey, yeah. Alright. Ndoma naka gwera za andi pipe ndi chidiri chanito mhanza zvinga tipina Africa bet ka. Wonde sei, wonde skira unoita. Pipe ndakatozvinosa pa pet ka to mfisonga mino makapinda. But kuna tichika. Sinzo yotumba maka mhanza rugare ka. Wangu ka kana kuti rine mari yonepa musika izvizvi. Aiwa, nyai udzokire kwa kuye mwangu. Aiwa, cha unondifisa mwangu ndinofa ndinokrara. Nice sporo chiko, pati pati panaka mugrasisa, ndati tora iripo yacho ka. Izvi takunotora rugare. Umusika takutopisa u. Ngawati zvingete nani? Kuti kuti zvingete nani? Kutongo iwe, kutongo badza magetsi kawa. Ndakusiya pakadai ndikavaudza kuti ndakuenda ndakubuda ka ndinouraiwa panapa. Ubudo romuruma rutauro cha tune ma Nasano ndikutsa baba. Mari yangu kumukira chokwadi nechando chinjenda kuno hoda. Toyo ndosiya pamusika votora mari yangu vaenda futi. Votengesa zvino pamusika. Ndakavamirira vauye pano. Handitombodi zvangu zvokutaura navo. Ndaneta navo pamba panapa. Every day. Ndochimira chanzi nawo anadimu. Zvino ndapiwa nguva ndakutombo. Eh, tisvike tisvike nayachera. Kavasa svika chinditira noise. Kuvana kuti kuti zvonai. Tipe mari kana unayo abada bo bo. Ayo regai ndikupei imi. Aiwa tino todzi. Hembe dzine mwana idzi bvisei mutorasi. Aiwa regai ndikupei imi. Izve ndiri line yako ndiri yako yakazara. Takuna mabhokisi emutumba. Nasobatai mushaka nhewa koma ndi. Ah mama tine kutakura ndiri. Ai ishi regai nditakura. Ewo. Nhewa koma. Africa. Africa. Africa.